Hondo yechimurenga ichirwiwa yakarwiwa kuti vana veZimbabwe vave nevhu. Yakarwiwa kuti vana veZimbabwe vaone pekugara, vave nemisha yavanoti yavo. Asi vanhu veZANU handikwanisa mapfumo pasi. This is rain season and I'm just meeting, this is along Mutare Road. You know, vabereki have been evicted by Matonga. So they've been pushed out, no? This is rain season. Hey, matishi chakaitika nai baba. Plus rangari ku party ndoba agadzirisa permit yake kwakuzodzinga vanhu vesemplus. Saka matudzingwa namapurisa. Eh pakato ya riot katodzinga vanhu kuti endai kuti nena deputy sheriff we high court. Saka nzi mogarepi. Parodi pa. Saka ndopa kwakusiya hi. Ndopa vaita kura zvine marori vachisiya. Ani maona vamwe kumiruka mamwe. Eh ndaona vamwe miruka kuti tose futi vari pane marori pane pamatura. Saka nevana vese muri kugara zvizvi zvakadai. Ndomagarira zviri kutoita. Ma mamboende se complain here. Yeah, ma complains akaita kwa. Nai baba chi. I'm a dora power mdaro wangu. Eh. Vane mari ndo vakuzi kuti vachigara. Eh. Eh. Isaka vanhu vane 45 years. Mune 45 years muriko. Tiri baba. Ko iye matongo achanga ari kupi? Matongo achaka ya kumashure. The families have been displaced. Kwaona uchibata vanhu vemunyika mako munyika yeZimbabwe nekuseri kweruoko zvakadai. Iwo Matare edu vanana High Court, vanana Supreme Court, vanana Constitutional Court vanotadza kunzwisisa kuti vanhu vagara 45 years vari panzvimbo iyi. Uyo azouya nhasi akawana kupi offer letter, akawana kupi authority yekuti ave iye muridzi wepurazi iroro? Vanhu vagara 45 years wakanga achimbova kupi? Vanotadza kuvhunza mivhunzo yose iyoyo. Zvava kungoratidza kuti yava njake njake. Hangova madirativa ange umwe nomumwe wongopinda neana yaanoda. Ane mari ndiye unohwikwa murombo akusina kumuteerera. Vanhu veZimbabwe katigadzirise zvinhu izvi.